mablango ngoma mablango makadini isamati Mado ndati zoni patiku pamukunouya apa ngondi giro maskindini kana 5 ma collection matini sachona 5 ma flat cape ka Charlie Bag kana pap kana ari kumazuwa ano ikona David Hwezha ikona Ice Prince machawo vatine mazi smart eze antu kuda machawo ekuti ichi kanda kupfeka ndendapfeka zvoti vanhu vanonaita kuti yesaya kuclax ne class yanga ndakangana ndakuchitaura class nda ina kuti class ndakutsva shawo ngati grass hopper ndati hash papi ndatine Air Force Jordan ndatine mapushi mazibhuku machayo ndatine mavhesi maboxer short ndozozvitengerawa hapazodiwa zvese aze pesa kuti munhu utenge munhu bari wona masina ako malebo manyama kaya manje machayo ma original manje kunokuwa hozoro yerugurugu aiwa izvo ndezvo zvagara kwamama bo modhubu kuti mama ndichengetere pasingabatwi kuti ndinotobata kana wasipo waziya bozi mutupo kwakutaura mutupo sandi kuna zvinhu zvabva zvabatiswa mumaoko ndanatanga kuregedza chimboko chimboko chaunoita ndechipi like usazonoti pinda time dzichiripo zvipinda like na 8 waiza mudeni mazuva ndikupinda na half 8 waiza saka kana zvadaro ndenda kutiwo kana na 7 but 10 waiza maplates ndasuka mpapa ndatsvaira musipera magumbezi ndawaridza kudai so pamba ndageza ndaona kuti chii waiza kana payadhi pada kugadzirwa dai so ndava ndaona kuti zvese ndaita sei ndapedza ndova ndangoziva kuti chi life yangu chi ndozvikuitwa uvhora smart rako ranonga waigiro waiza mugeto chanofamba pamba apedza basa unozive handizo kuchecha usida kukanganura sei uende lazuva iti wakatenduka kai ndakatendeuka zvese asi wobhiya ndikungorova zvinetsa siya kahwanu waize life yatikurarama isusu ndiye kuti asi ndiye nyasha unoziya saka kuna zvatiri kufanira kuita flenji ngatisasiye kunamata waize ngatizvininipise ngatisade kusekerera zvisina basa asi ngatisazonopupurira munhu zvenhema waize zvinani kunyarara ngoziva kuti zvaitika waize nange waziva kuti ndochokwadi watoziya zvokuzotaura zvinokonzeresa waize zvati kunyarara kuri kunda kutaura wana nini ndokuna kutaura yakati ndingotauro ndawana umukana ungotaura waize hapana chabuta chekushamisira ombozvona saka mwana anotanga kuti yeye anenge akatsomwa kudai vangu vanonga vadoti maclash unini hayi handiri maclash wambozvona but utsomesa handitsomwe zvakana nesidi anonga chingotira kuti yeye anotwa sini kudai handiite zvese unoita zvipi inini zvandoita kuzvishandira I work on myself uchimwa kumasupa one company uzvishanda zviriko Mado one company inoita sei inozvishanda unyeveri kana ndokutoti zvitobuda akonenge apa tikunasonotasa ko skin yangu inyasiribo handakwasharare changoganza ndakwasharara iribo saka haudi kuenda kuna Canada ero kuna Canada ndoda kuenda saka kana uendeko unosvika uchita sei ndikandoita state taurida situation yese zvese ndaramba ndingori zibora ngoma kusvika ndadzoka ndachinotaga kuganza ndakuno chikodzoka rekokuna ndarazibharanzi futi ndakunokuno ndaita zimugai vaiziya life yakaita sei yechigai ito yatinongotarisaka saka nawaenda kuCanada unonga unyazokwakuza zvimoko ndeichida kuzonotanga ndaona kuti hasisi zvevanhu here bozi unoti wasikika waizi unotora nachemukeda waiziya natora chashefu kauziya apa usikuziya saka apa tomboti waenda uko kune mavheti kauko saka izvo zvako unongonyimhanya kupi nekupiwo changondidawo chakanaka sechemunhu aiwa but una mavheti nemablacks kai varungu nemablacks kamvheti ndikamboti kamvheti waizi ndanzi kuone chii nivedu avo ndakamboti ukamvheti waiza zvekuti mix up dai so ndozokajamba ndakudzoka kunozodiwa muchaichaiyo kuti tumakaradi kana tumaindia kana manaichimbi ngomixa kudai nekudai hapana manaichimbi omade manaichimbi manje ingwingwi ane mushonga handidi zvekuno vaiza kuti zvinhu zvakutadza unofamba zvinobhainda avazira wakadane munaichimbi
akuti kukwadana naye pamwe mamuvi anenge achitinyebera ndikupedza takwata kana mani aizati mamuvi takamaona kachidesona chitanga kuti ngakuvhurika zvinhu zvakutenga zvaku waize mana ijimba akatotosha nehana unozonga samatora nehana zvekudhara zvokuti mautosaka nemune ijimbi mune muchitokwata ikurezo zimukwata but havasi vese akusura kuti vese but zvinenge zvanguroisa nehana ya but apa gendendi apa chimbomira kasara pedza filindi pasina mari kumalebho ariko mazuva nomukumazira andikune mazuva ndikune madhiyo mabalenciaga asi kumamawana andinada matinatomboitirwa kana wazinda kucanada kandiwo malebho anoenda kunotimba kaka kapa zisusu unoziva hembe dzinogara dzitenge dzakayani tenge kaiswa babazi ayada but shungu dzekuenda diaspora unadzo ndinadzo passport naye passport ndakambopiwa mari yachino nemwe chimoko changu chaindida singaite chinogara kumaundari bva ndadya mari pambi kana ngoti ndakatora zvekuti nanhasi angoti apa handina ndakafarisa ndakatora pandasipakira kapipu kangu kandikumhanya nako kamona saka una pambika handina but chimoko changu chakandipa mari chitogara ndakatotora saka tita sei mai unoenda kupi hauna pambi hapana ndanga ndatoreswa inonetsa chii akapiwa mari wakachika apa ndinada munhu woenda naye kuchitupa nacho chitupa zvese ndinacho saka chikushota chiri pambi chitupa ndaembenge ndinacho chaka uyu plus kunodiwa futi munhu anogona chirungu unogona here kutaura chirungu english very I'm not also much in deep of what kind of like is not usual ndo chirungu changu nemuchirovo be careful kono you know what things will be tough but maybe not expecting that cause we are praying every day cause you know what I'm just a person who know what you want I know what I like I know to do things what I need then there's a time like to say something is very important there's a time to stay or I'm not good enough to do things good to us but I'm better than those who are at the front. Me, I'm just a person like you. Well. I'm not. Yes, I have. But kune chando futi snow inenge chirova futi zvakaipa. Very. Saka mune michase pasnow apa. I will wear my jazz. Mama ita sei futi. Then I will take my champagne or my viceroy. Or champagne. Then everything will be fine some next month because we are expecting to deal with something is very important. Like I want to say my father help me and my friends. We want to do a project to push our works together. Then we want to focus on business like to buy and selling. Ndizo zvati asinzwa chirungu munorova mudhara musitsaga zvokudara ndini usitsaga mwangu handisa ndika but ukune mandidwa sei animakisa ndika saka ndoita kuendera ya unoqualify ndakwana seku iwe ndikufaitira zjezi yes jezi rangu saka richiripo riripo mwangu riripo but uko kufuti kune maseleba nemazita mahombe unoziye like ana Lil Wayne unoona ngwa Sean Paul ndiko unoona the likes of Wiz Khalifa ana so wakasangana nawo ndasei hi guys nice to meet you you know bruh I'm come from Malaysia then you know what I like Indians then I want to spend my money with guys who know to eat money very much so much thank to meet with you because you know what apa Lil Wayne unongosangana naye Hughes man I'm very tired can you puff some puffs of scarf you know I've high grade from Malaysia can I show you of what the black
Kuti munaro wanipulu yeah but zimsala ndinongoshitaura naro kai waiziya apa yatikutaura zvedu tiri ega so tanobva tanga kuti where you take this chichiada toziva kuti bhesi nderipi vati kudhara dziri padheni waketa aiwa bvo Mado aiwa respect ubva ubve Murehwa futi freestyle kaplus unoimba nekuti ndazoraiza kwete zvekubhaisa vaida kundisaiza kuona kunge ndiri slaiza apa ndiri siza pamangoma musawanza dhiza ndiri bhiza kunyangwe mukarova kweza kutiza demabhururuka kunge Hwez pamangoma ndine jiza kidhiza gaza ndibva godaza ushamwari musapema upaza hanzi vane ka full of I know kutamba navo ndatino vane pride kutamba navo ndatinomo tikaduna vanofara setimu yakanda one score asi vakazoona kuti chipo chiripo saka boga Mado but demambo ndipo nozha mana demando kana nozha chimondikandire nozha mana kandi mborikirwa nezvinhu mablango ari kuya mablango ari kondata sefuti ati mablango ari kuya neclarkson woti mangwana unopinda mangwana saka pada mbonamata zvinizvo zvisabaindi eka handika ndizopo ndizvozvo yofinda unoona dramodheri kana dringomba handina kana chekudhailota handina makazi